Akusi kutaurisa kwedere kwakazokonzeresa kuti even surgery yacho isatozoitwa, because there was a lot of drama. Yeah, there was just controversy. About Just too much. Hello and welcome to Plug Digital Solutions. It's your boy Tatenda Mangami, co-hosted by Uncle Bells, Mr. Abel Mukomba. Yes. I see 2 pieces on that. Safe. I'll see. Guys, we want to appreciate the support that you have been giving to this platform. We know we're growing. A lot of people are requesting kuda kutoya huku kuma interviews panapa, and we are really inspired by you guys kana mchingeni ma message enya munongonyera mashoma iwaya anoita kuti tirambe tichingoda kuramba chikutisa zvinhu zvakawanda. On a sad note, we lost someone. We as a nation of Zimbabwe, we tried to assist in support of her health. We all know of Ruth Hwara. May her soul rest in peace. And we really want to send some condolences messages to the family. New viewer here, do not forget to subscribe so that we may be giving you updates from anyway, like the funeral, everything that is happening around Mr. Abel Mukomba. It's been a span come there tisinga so ona na chingodaro. Yeah, indeed. It's been a while, bro. Takusanganiswa ni Ruth Hwara, CC, Hwara, Ruth. Yes. Yeah, hey, it's something that's really touching, and I think it's something really painful to a lot of people. Like everyone, agedzo kubatsiridza nekuita something towards warfare yake. Yeah. I saw messages from Solomon, King Solomon. Yes. We have Yaya Saru. Yes. Mkoma Stand Master. Yeah, Mkoma Stand Master. They've been, assisting Swaganyanyisa in the warfare. Yeah, Sister Ruth. It's actually said that Swataishu Wira says Zimbabwe, it didn't come to as expected, So pane nyaya dzakawanda dzanga dzichibuda just before the funeral. Passing on. Waza chandoda kungoti ndichende like to muri Zimbabwe was love yakashowewa towards kubatsiridzwa kwa Ruth. Vanhu vakatanga neinitiative yacho. They were saying that they wanted to raise something like close to 30,000. But vanhu vakabatanidza mari ikasvika close to 100,000. Yeah, and it's a lot of money. So just imagine the amount of love and the amount of support yagaine vanhu kuti Ruth akwanzonzi abatsirike. Because imagine she was someone who was very young. Yeah. I think she was someone that below 25 years. Yeah, Ruth, I think what really motivated Zimbabweans to come on board and say we want to assist here. In fact, talking from my own point of view, what motivated me to support in a way and I was support, and it's seeing her in that gown, that graduation gown. She showed that she was a lady with vision. She was someone angatorine chishuwo chemoyo wake kuti I want to go this way, something like that. But it said that health and also zvakawanda zvakacontributor kusvika azorora. So something chiripo paari
But imagine one warukunzi my youth are to my drugs. My youth are kuba rita like negative in society. And it for this lady, she was someone who had achieved zvakawanda zvekutadzo nevanhu. Because imagine munhu akaenda kuchikoro and it akawana degree rake for UZ. Imagine probably talking about UZ. Yeah, you know, and that's the best tertiary education you can get. Yes. So na wapedza izvozvo you're expecting kuti uwane basa and but wakutozopedzira uchitsvaga kubatsirwawo nevanhu kuti ukwanise kuwana raramo. That you never imagined. Yeah. Something that it's so devastating to you. Yeah. And you know, maybe going back to the main issue. Imagine Johnny, family yakati da 30,000. Not to say family though. Yeah, it's Koifana Unorapo. She was supposed to go to India. And she was supposed to be given Mayawaki, and she had sacrificed with Johnny Vanomupa one lung. Bravo. And imagine the amount of love and she wana Mayawaki. Funga Amayawaka Zaramun. And vazoti mwana wacho arwara vakuti aiwa iwe kuti urambo chiwana upenyu ndikukupa lung rangu body part yangu inini it's okay even if the worst comes to the worst. Yeah. But unozoti mari yareizwa pepai and takuzoona kuti zvoni hatizive duma reasons why asina kwanisa kuzowana medical attention yacho. Like we don't know the actual reasons why that didn't happen and but what you know is kuti haana kwanisa kuzowana medical attention yacho because ndazonzwa mamwe masources etaura kuti hanzi akazonzi anga ane mvura mumalungs macho like ameno internal organs ake anga ane mvura so anokwanisa kuzowana medical attention yacho aida and yet on another hand tunzwa chinzi zvoni mari yacho iyoyo irunzi yakazofamba nemaoko makawanda. Talking about that money, no, ndakarwadziwa ndichiona mukoma stand master, trying to prove himself even when they got kumba kwana mai vaRuth. Achitomubvunza, I know kuti sisi Joy vanga vatoriwo neengo yavo yekuda kunzwisisa kuti okay fine, when you're interrogating family kuti mari yakafamba sei and stuff, you have your own ways. Even tikada kutoti okay fine ngati unobvunza right now kuti mari yakafamba sei, you have your own questions that you ask. In any certain I have my questions that I ask. Saka takafila kuti mukoma stand master he really wanted kuda kuti zvibude pachena kuti guys anamboba mari imoso ere kuuya pajekerere. Because look at something to assist someone. Like these socialites but now anamkoma wedu na sisi wedu vanhu kunzi are helping a lot of people and knows what everyone is concerned about the brand and kunzoni inini ndikanzoni I'm being associated theft yemari yandunzi ndobatsira vanhu knows what there's no one akwanisa kuzombotrust zvanenge ndichiita. All the good efforts anongoiswa musango. Yes. So knows what inini to be honest I respect it so much zvavakaita zvazvi and unoziva chinhu chinoitika nelife iyi handiti vanhu vavakafaita kuti pawane justice handiti within mazuva obvaona kunzi zvoni pakutonyatsobuda evidence yekunzi zvonika zvechokwadi munhu anokwanisa kuwana attention yaaida iya handiti munhu nguva yake yabva yanzi yakwana. It's so sad kuti ashaika panguva yekutaurisa kwevanhu. Muri weZimbabwe hakusi kutaurisa kwedere kwakazokonzeresa kuti even surgery yacho isatozoitwa because there was a lot of drama. Yeah, there was just controversy. You feel like wakusiya mhuri yako iri munyatwa or something like wakusiya mai vako vachirwiswa nenyika because you are ill or you have gotten in a situation.
as Zimbabweans, I think we should learn, or as Africans, or anyone who's watching, wherever you're watching us from, guys, let's try by all means to keep quiet and let it flow. Kana uchingongo wapa munhu usaite zindakupa zindakutorera, where you give someone a thing that you'd want to return back or monitor, or I've given them this much money, so are they going to use it wise and stuff? But what I saw, like from my own understanding of the situation, the thing chaitika paper was kuti vaedza kupusha vanhu kuti vaite so that they don't lose they always stay to the script, and it kunzoni isusu tutora kuti mari iyi yarizonzi munhu akwanise kubatsirwa, and it atina kuzombonzwa ma-updates kuti akazofamba sei, yakazoita sei, which is right. We needed to do something. Pause knows maybe kana kurunzi mari yacho yava ishoma ka pegonongoitwa imwe GoFundMe futi yekunzonitiwedzere mari yacho, but ipapapo everything just went silent. I still remember I posted something about the fundraising of the money on my Facebook page, and I was told Tatinda Maria Katokwana wongosikuzive or something like that. I didn't feel bad about that. Why? Because I tried my effort to make people raise whatever was needed to go. You understand? Yeah, but I think no, that's not gonna kutaura kuti Ruth family yake chichi, but I think isusu as people, what do we learn from that from the whole story? What do we learn when it comes to financial records and stuff? We should be conscious, guys. It's nyaya dzakatonetsa pakutanga pakuti mari paikabva kuGoFund yakapinda muaccount yani, because pesa apa mama wangu akuudzwa nzi mari haikwanise kupinda muaccount menyu, because yakawanda inopinda in hameno mari dzanga dzakutorwa in bits and pieces. You understand? Probably what she got was around 9,000 stuff for medical bills. Obviously zvinonzwisisika kune munhu ari kuexplain kuti anochichichi because pari pakanzi 35. But zoti isusu chatinoonawo ka masituations akadai ka, they're not really something that's new to us. We have loads of examples of my family members ekuti kana uri pama1 and it tibatsirewo tite so those people vanoghosta, you hardly see them, but pakuzonizoni pane chinhu chiripo chakunzoni you now have something chiri valuable. That's when people want to associate with you. And unozwa kuti munhu wese anenge ane dzimwe hama dzinonzi dzakangwara dzedze zvinonzi kana uchitoziva zvinhu zvakadai kaende kuna sekuru nhingi, mainini nhingi, mukoma nhingi, sisi nhingi, and but unozwa kuti vanhu ivavo ka ndo vamwe vevanhu vekunzi vanoita kuti titozoluze agenda yedu. Big time. Hama dzinotogadzira business but at times dzinotombotidonedza pasi. But still, let's try by all means. We at Plug Podcast, we advocate for being united, helping each other, but let's not take advantage of each other. Anyway, guys, we are here at Plug Podcast, the #1 podcast show that is giving you your updates when it comes to entertainment, when it comes to entrepreneurship, and zvese zvakawanda zvamunoda kunzwa nezvinotyisa nezvinonakidza tinenge tinazvo panapa. If you are a new viewer here, please do not forget to subscribe to our YouTube channel, because
asifambe magetsi abhadharike, and also matumbu anoda kufitwa. So mukati subscribe panapa, probably we are going to reach our first monetization payment or some kind of payment that we're going to get kana chinge tasvika pa 1000 subscribers, right? Yeah. So guys, panapa tiri kutaura nyaya dzaRuth, and it's sad to hear that all my efforts atikange taisa seZimbabwe mwari vakaita sekuda kwavo, but tichange tingobatsirana nevamwe vachange tinavo, but let's not forget kuti tine mamwe maissues anga akatoaraisa pakati apa ekuti mari yafamba sei, mari yafamba sei, pamwe anokwanisa kunge akakonzeresa urwere or pressure mukati mekurarama kwaRuth and other people. So takukumbirisawo kuti kana muchinge mabatsirawo hama, batsirai nemoyo unorevesa, and also do not give pressure. And we know kuti toda kutresa mari dzakaenda kupi, but kana uchinge wakapiwa wakapa munhu mari, please usauye uchifollowa kuti mari yako yakaenda nekupi yakaenda nekupi. We know kuti mari ine mashandiro ayakaita and pane zvazvakaita, but let's try by all means to just give nemoyo unorevesa. Uncle Bells, tobatana nevanhu ava next week, right? Yeah. What are your last words on this podcast? Okay. You know, my answer good at my words because I just love talking. Okay, you know what I just want to say is that you know, everyone anechinu chano shuwira kuti aite life, and it, but there's never the best time yokunzi utange that thing, and it, as long as you believe in something, you can have the power. You can have the power to achieve it, and it's all about kungogadzira willpower. Sure. So usambofoka nzizvoni hauna ma-resources ekuti uzviite kana una chii, and the little that you have is enough, and anzizvoni I had Christmas nachiti anzizvoni a little is enough once God is in it, and so as long as mwari vari mune zvauri kuita izvozvo, trust me, it's done. Thank you so much for watching. From us, the Plug Digital Solutions guys, the Plug Podcast, Abe Mkumba Entertainer Mangami, we say peace. We don't want to forget kuti tinema tata kutokangala tinema sponsor bana. We don't want to forget the sponsors that we have at Tile Center. We have Sunny Feng Tile Zimbabwe, and we have CI Designs Chichimwecha Sara. Ayoga katsakangana kuti we have a new entrepreneur in the blog Gamwenyu. She's my sister. Hanzichi musave pe mali. No. Inini pale muno wanduda kuti tiro tema. And so my shout out here, my shout out. My shout out. No, so personally, I have an artist that I believe will only. And as you know, he owes something. He owes us something. Ayo, acha buda. Atine something artist or true kuda unveiling manje. Okay. I'll be the one that I'm unveiling. Trust me, I'll be there. Guys, nendro kuseri with my lights, right? So from us, we say peace.